Iwe mpwerewe. Iwe mzukuru iwe. Uyapabecha. Uyapejo nina. Zinako nchiwani. Sitorako unonzani iwe. Venga history. Unonzi venga history. Inkani yakupata nawe yakuyamba kai. Nauye kubatwa urombuka wawakaromba aisiye kutanga kai mudani matate kutatu. Iwe kare ukari muntu aipata nsomba. Iwewe kumavambo kushure kare uko waiva fishbonga. Waibata hove, waiva muredzi hove. Waipita mazi na mururi uchipopora mazi uchimenya nsomba. Waipinda mudziva iwewe uchiuraya hove nefuti. No museve kuchekwa. Asiwe udakarakara masiku akapita ukakumana na familia kuti iwe izvi za uchite ine navo wangu vachitangani mene. Asi panguva yawaita basa rako rekuredza hove uchiuraya hove nepfuti iwewe mudziva. Pakazoyo imwe shamwari yako ikakuti shamwari basa rako rekuredza hoveri. Ini ndina mbuya vangu vanogona mushonga ndokuti vanokupa mushonga iwewe. Ukakwanisa kupota uchibata hove dzakawanda ndizvo. Ichokwadi sekuru ndizvo zvakaitika. Hapa yangana size yako. 1 uona huyu akauraya mwana. 2 mkazi adaenda. Hapa mama yako arikupi. Zvino cherechedzai tarisa vanhu vakuona. Zera rari murikumuona here mwana wevazukuru. Mwana wake akamuuraya achirombera kubata hove. Mukadzi akamutiza akaenda. Amai vake aida kuvauraya zvekare. Tarisa kuno. Nezera rari irori. Kunama. Kunyeba here. Kusunyeba. Ichokwadi. Right. Dadu unduze kuti kugrendera wakaenda kupi? Uda kuti unduze kuti kugrendera wakaenda kupi chaiko wakanopiwa chii uchinzi udii zvakazoshanda sei nesei nasei zvakazoitika ndezvipi kusvika kuti mwana wako azofa. Kugrendera ndakaenda kugrendera. Taurisa ava vanhu vada kuzvinzwa stole. Ava vanhu vada kuzvinzwa. Taurisa vayatsonzwawo nekuti taura ako katarisa ikoko paswa zvisochinzwa. Vachinzwa. Kugrendera ndakaenda kugrendera kuDavaya. Davaya ndimo mandakaenda kuna mbuya Edwin. Edwin wacho ndiye wandakaenda naye. Zvasvika ikoko ndiko kwandakasvika kupiwa mushonga wekuti ndigone kubata fish dzakawanda. Edwin wacho ndiye akanditakura asi Edwin wacho ndakazotora kutsvaga kuti ndimuone kuti ndikamuwana sei. Waenda kumberi. Wakasvika iwe makaita sei? Patakasvika takazipinda imumba mukitchen ndipo matakapinda mekurara. Mukuzvinzwa ero? Muri kuzvinzwa ero? Wakapinda mukitchen. Takasvika tikapinda mukitchen. Taurisa.
ndikati gogoani taurisa ndakasvika ndakapinda mukicheni ndakataura nagogo gogo ndakandipe mushonga kuraya hove gogo vakazondipa chimudzi chakadai ndakazi unogeza 5 days hati mukundizwera kwazukuru iwe taura sezvandiri kuita maniwe ndakasvika ndikapinda mukicheni gogo wakandipa mushonga wakandipa wakati unonogeza umwe wacho wakandipa ndakadya wakadya wakasvinura kwakuri kuhope ndakadya ndakasvinura pakutanga ndakazodya umwe usiku ndakarara kuhope shamwari yako pakadya yanga iripo yanga yakavatawo mumba imomo asi haina chayakaziva haina kumukawo panguva dzandakuseni akazoti kudii wakumutsanangurira ndakumutsanangurira kuseni akatongondudza kutongoti ndo zvavanoita gogo ndo zvavanoita saka ndakaita sei ndosaka ndakangowawenga haana mboudza vanhu kakuti rudzi rwemushonga wakadyiswa wacho wanga wakaita sei wangari musoro wechii ndakadyiswa musoro fish mbishi ndo mushonga wandakadyiswa manzwa here kwazukuru taura ndakadyiswa musoro fish mbishi musoro wehove mbishi wanga wakasanganiswa nemushonga ndo wandakadyiswa nini usiku pakati usiku ma12 o'clock wakanditi shama idya chipo chemari inini ndakabva ndadya kubva ipapo zvese zvizhinji zvakatanga kuitika kuhope ndakawata zvizhinji zvaiitika kuhope ndakawata vachitraya kundiudza mazana mikwa vanambonditsanangurira gogo inini pakubuda kwandakaita kumba kwavo aiya iwe wakati ukaenda kumba ukasvika uda kuurayani taura wakati ukasvika kumba uda kuuraya wani ini mukadzi wangu akati ni pamuviri mukadzi wangu asi anga ane mwana waanga nayewo ini ndakati aiwa inini handisuda kuuraya iyeyo mwana iyeyo inini ndikuda kuuraya mudiki wacho amudumbu wangu inini mwana ndakavana mafuta yavakandipa inini vakanditi kana achinge aberwa anga atopadhuze kuda kuberekwa kana achinge azvarwa unomuzora mafuta aya pamhanza then anobva afa saka wakaita sei pakaberekwa mwana paakabereka mwana mukadzi wangu paakauya naye akamuberekera kubva kwaamai vake kuchipatara paakauya naye pandakatomuti uya nemwana apa pane munamato ndotomuzora ndovadzora iwo ndovatiza kuenda South Africa ndakabva ndamuzora munamato wacho mushonga iwo semunamato yakanondifunza kuti chichi ndakati aiwa uyu munamato ndichibva ndamuzora ndakabva ndaenda kuSouth Africa mwana akasara achifa 4 days akazara mwana apa anadarika 5 days 4 days mwana ndibva mwana akafa uyana kufa akaita ndizive kuti zvaita ipa kumona mbotora 1 ichokwadi dai ukunzwa ngani yacho kwakwenda nawe kuti ini ndinotaura iye mafambiro akaita nepaakatsika nekwaenda rai uri makore mangani 21 years asiwo une nharo here kuti ndakubata nyaya yehoroyi kandida utuko akumuruka vamwe havasi kunzwa zvavakutaura nasotaurisa hatina nharo ndabatwa nesekuru munomwa mese vode 1 maze vazukuru mutaura nemuzukuru teererai hei taura vati unopita seiyo mukunzwa andinoita sei imitei mumpara ane mboro dzamai venyumi mumpara musimusiya moto uya akutati inini vhiri yatotoroya tobva yaondefai munotakura makuhwa vazukuru mutadza kutakura chokwadi uyu muzukuru akutaura kuti inini chokwadi ndinotoroya ai saka uyu nkani yake lero afuna kusiya ufiti saka uyu muzukuru nhasi ari kuda kusiya uroyu
Right. Mwana wako wadaro chicha wangokuona pamba. Hanzi nasekuru kubva wauraye mwana wako pamba wakazotanga kuona chicha. Wadzoka South Africa. Wadzoka kubva South Africa. Ndadzoka kubva South Africa pamba apa singogarika. Asikane uzati amai wako atokara pamba ndakawakonza. Yangana kuno. Uzati mama wako atokara pamba sipano ndakawakonza. Urikuziva amai wako pamba wakasingagone kugara apo nekuda kweurombo wako here vakatozogadzirwa nasekuru kuti vagone kugara pamba. Urikuziziva here? Chokwadi ndiri kuzviziva nekuti mama inini waindiona inini ndiri kuCape Town inini waindiona ndichisvika pamba kuma5 waitondiona ndichisvika pamba. Iwe uri Cape Town? Iwe uri kuCape Town mama vako vaikuona kubhindura kuma5 kuseni? Kuma5 Uwana nyaya yati kutaura zukuri ikutangati adamba asi ndere Bridad. Amai wako vaikuona here kandi waiuya pawaiuya waivaita sei amai wako? Taura chokwadi. Hata amai wako varwa poto here? Ini hapana chandaiziva. Ai zokunzvengana kada unzvenga takura bhegi yako uende. Hati kaudada zokunzvenga zvakatakura mabhegi yako uende. Mama wako waivaita sei? Mama ndaisvika ndakawabata ndaivabata. Waibata chii? Dako chii? Waibata zamu here, garo here, ngando yabata chii? Ruoko. Ndaisvika ndakawabata ruoko ndipo paibva wavhunduka. Waida kwenda nako kubata bata. Waibata ruoko waida kwaita sei? Iwe, waibata ruoko waidi kubata ziso. Wairege wabata ziso. Ukinda bata ruoko. Ndikati wabata ruoko. Okay, enta? Ora pazvikazodaro ndobva zvoita sei? Wanzwa apa nzuro wakubata bata kunoparira aika. Abada uende kumira uko. Enda mira side uko. Iwe unoda kuti uchova hapo unomira uko. Ya, mira pakabeka dika. Mira pakabeka wakadika. Vura zipi yakutanga. Mira kuside uko dati kama mira uko. Vura zipi yakabeka dika. Vura zipi yakabeka wakadika. Right, epa vara amana chini. Iyo chivara pana chini baba. Kudubura kabega kakudubura. Kakudubura. Chivaro ndiye chibeuriro. Yeah. Yes. Dadu umbise trousers unzo. Bisa trousers uri zunziro. Kana mamsoro bega. Kana mamsoro bega hapa. Wazunza. Mira chicha kanda. Kana mamsoro bega ro. Basi jabuda pa trousers. Jabuda pa trousers. Vura tora chichi machiri mbego. Chinja nauta chabuda kara. Chiru chanchi rumje rubuda kara japina bego. Right. Japina bego. Tora ufu, wena ufu. Siapa msoro baba. Tora ufu, chini mani. Dadu shingo bari njanga icho. Dadu shingo bari njanga kwa mbegu mara chidisa. Hadi chabuda pa trouser mtatupinda mbegu. Oko noroya. Ara mwana kutambo. Kurasa matatu. Oko aro. Bega mtambo. Oko Bisa hembe zikusaidia uko hizo. Hai. Bari chako. Bata chini chako hizo. Bata zakasimba chini kutiza. Bata zakasimba ni mambo yasema vile. Bata wana bata sema nini chako.
Ona na size yake chichacho chinotokurira musoro wake. Tarisamone zero rake racho chake chakatoromba chinotokurira musoro wake. Tarisa vanhu vese tarisa vanhu. Uzatendeuza mbichana njau chitendereza musachiona. Sumudza mudenga. Sumudza mudenga. Udza vanhu taiona chinhu changu chandakaromba ichi. Ona chinhu changu chandakaromba. Nochinonzi chiichocho. Ndo fishi zacho sana icho. Ndo fishi zacho. Pamusoro icho chivere, icho chikwambo, chiri pasi dende. Hanzi chiri pasi chidende, chiri pamusoro icho chivere, chiri pakati chikwambo. Ndo zvikwambo zvamubatira hove mumvura izvi. Chivere chinohwarisa vana pamharadzano vana vachirutsa. Chikwambo chokunovhiringiwa wesandisa zvanoita kuchishandisiwa. Chitora kadzi chiita gondwa turuka. Gondwa turuka muchaenda undoroba vakadzi vanoenda kuchitora roba uyu mwana uyu. Iwe dendero ndo rakazara ropa remwana wake wakauraya. Amai ako vari kupiwa munhu uyu? Iwe amai ako vari kupiwe? Kupi? Kumba kupi? Bindura. Une phone number yawe? Une phone number dzawe amai ako? Handinadzo. Vafonere izvozvo. Vafonere tu namai ake mwana. Fona izvozvo atare mwana wawo kuti chikwa changu chabatwa. Wane WhatsApp? Ndati phone. Ndakana mwana wacho va video call kachero pavanenge asina machiko anoconnecta. vana dika chibhanyana mafochu. Ona dika bhanyana mafochu. Mwana izonda akadzidza nomwana wangu asi mwana wangu irobe. Siri uradu wako amanyene mwana wako. You got a voicemail. Yakadzima. Yakadzima. What's WhatsApp man? Koyose kuti zvakaona pa. Vanoona vari kumapurasi. Sasa kamera. Kamera. Mufano wakaoma iwe. Kuromba gona rikuru kukunda rangu so. Mubegi umo mune gondwa nototerera unze kutema yatoterera unze kutema. Mubegi umo mune gondwa nototerera unze kutema yatoterera unze kutema. Mubegi umo mune gondwa nototerera unze kutema.
Reka kulira. Reka kulira. Wakaweka. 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 Reka hapa atumunu. Huyu store awazosarenda. Zvanzi mwana anonzi Story auya kuzosarenda kuramba uroyi hwake pashure pekunge aona kuti uroyi hwakashata. Vamwe mbatasa pasi store dati uitire pamusoro akuchidawo ndiye ndimpe. Vamwe makatsikitsira so nezvenyu muri kuzvida muri kusarenda. Saka iwo Story iti pamusoro vanhu wechinhu chamunena ndikaromba chandichachida kana pane mumwe ari kuchidawo ndiyani ndimupe. Taura vanhu. Tsvaga tone kuchida. Pamusoro vabereki. Ndinjakaura mwana wangu akuchidawo ndiani auraya mwana. Chinhu chakauraya mwana wangu chari kuchidawo ndiani? Auraya wake. Auraya wake. Kwasha. Ipatate guru iwe. Ipatate guru. Ndiro chidi. Ipatate guru wali na tate guru pedzera naye papo. Ipatate guru. Mwanani. Seguro. Nyaya kuma membere pete. Robert. Seguro. Nyaya yenda ngai. Tinotenda. Yama gumo andika muzukuru. Tinotenda. Saka naune zvaukwanisa kutaurawo nemuzukuru wako marumbiro ake akaita nekusandauta zvinhu zvake tokupa mukana. Tautongonzwa kwaari sekutaura kwamaita kuti nyaya yapera. Iye anotiwo chii nekuti ndiye akauya ega nemabhega ake, ndiye ataura ega mafambiro akaita. Iye ndiye angatotaura ega kuti paasvika apa akuda kuti tichifamba sei. Stone. Mina stop yake vai. Pasa mpumo. Mpumo rubani mpumo. Mpumo shiri. Kana nao ndio grazi. Ora. Wataka ndo nyama sasa. Aiwa kwenda seguru. Na nakabata nyampumo kusalo wene vidu. Go tetekere. Go tetekere. Iwi. Naimi. Hapa kuchoka tsina stove ya risi. Hanzi pari kubuda zita apa Lia. Pari unanzi Lia era. Wacho waboni. Wabva kupi? Hapa pa ukotama stove ya kindu kwenda pakulia panimba stove ya viaria. Hanzi ndikuona pa uri kufamba apa pane rimwe kuti Francis ndiani? Stove very orifa stove ya kwani. Zvakanaka. Uya apa hanzi ko anonzi Ozias ndiani? Okay, mira hapa. Gara hapa. Garai apo zikura makatsamira jiraura. Ukoona ngani anda. Uri kuona here nhau yevana ava uya mudare rangwa. Ipaka chisoni. Inosiririsa nhau yevana ava. Hapa kani andopindira pakani. Nhau iyi yangopindirawo pakati pedare remukomana anonzi Vengayu. Muntu kutumiwa na nyabezo ipita kakumbe mangwara kutengo muntu kupitiratu. Hanzi munhu kutumwa nen'anga kuti enda musango unondichererawo mushonga. Obva aenda musango munhu obva waenderatu makore arega kudzoka kusvika nanhasi. Munoti kudini apa? Kanya timboima. Saka hanzi regai timbomira takadaro. Tofea tunofaniza ngani padesha. Timbotanga tapedza nhau yemukomana anonzi Story Vengayu. Mama fara. Manzo here vazukuru. Shiri ika mururu mfuna kushuka mangwana nikachopa mfuna kushuka mangwana. Shiri batidza moto takabva panapa toda kupisa mushonga. Ndizareva nkani ndiye ndafaka mangwara nkani ine pamwe ndingapita na matenga na ubwerera. Ndinozotaura nezvenhau iyi. Kana ndapedza kumbopisa mushonga mudare mangu ndinochawo vazukuru pamwe ndingatanga kuitaura sati ndapisa mushonga aka ndingazoteterekawo nesango sezvingaita vanhu. Alanga lapita na matenga kuendera. Kuti vamwe vakaenda nemasango kuendera kusvika nazvino havasuziva kuti vari kupi. Mambo fara. Manzwa shoko here? Sabwino. Ona ukudedera chi? Ona iwe uri kudedera chii chauri kudedera kuti vabvunayo Story? Ona kunyara. Daira tiende. Ona kunyara.
Daira tiende. Ona, palibe numboka. Yabula kutsira. Ona kunyara. Ona kunyara. Kada kutsina palibe numba. Daira tiende. Kachinde palibe kachinde. Kachinde. Bwana mako. Kachinde. Wanafuse. Tamanga. Babatizo. Kipela manyaka njiboka mosi basi fiti idapata chintu. Yeah. Kachinde bwera. Vanpewa manoti sekuru. Ona kunyara. Daira tiende. Ona kunyara. Chenda ndoni. Uko ifana tashu. Munaona leo zikuru za tunaita isisu anatashu. Isisu anatashu. Tinyada na kupata fiti. Chinoita kudada katibata waroya abaswa vana wadiko waroya. Chofamo. Manzo leo zikuru. Pana munhu asingachi. Pane munhu asingachi ke. Arikunza. Aya ndinofunda apate mtima wake mvoza wakuita. Munhu asingatye kungobatawo munhu akabata chigoma chake ngobata pachifuva Wani. asingatye kana aripo 1 ngawe 1 Ubate uyu ubate pachifuva pake. uyai kangobata pachifuva pake asingatye Bakuita sema ana. ana yake ndese Gara basi. chigara basi wa Uya kunyepa mwe ngawe ubate patao. mumwe ndawe yotoni naye wazukuru uko kuna mumwe anawe zobata hana aputula Ndakamira pano ngati ayi mawandisi. mawandisa Manya anya wewe mkwasha bata hapa. Unzo kuita moyo wake. Bata kule kuna ana kwa. Nenda kupiga. Endeleke zikamba hiyo. Muona gani? maona anya yeye wazukuru Ana kufika mananga so. ana yake kurova zvakanyanya muzukuru Timbe penda kumenya matako. Ikumenya matako bomu. hanzi kaya kumashure kwake kutotuwo kuti tuku Akaromba ida parinyora panyuzi wadza pekukwesha mwana musoro wa. Hey, iwe ng'anga afu anakupasa mshonga ndikuata pano. iwe ng'anga yekudhavha ikakupa chinhu ichi kuida pano Ndikufuna pano. ng'anga yekudhavha ikakurombesa chinhu tiri kuida panapa Wamufana? wanzwerewe Atotoendera. ndiri kutoida pano ng'anga yekudhavha ikarega kuenda toitevendera kukudhavhako Tola ichembe cha kuputira chinchako. tora chihembe choputisa chinhu chako tiri kuda kuti mwana wako waikadya ng'anga iyo tidzotsere mwana yetu kumuda Chinoita kaisinga tutatawo kusemtawo kusunga. Tutatawo kuisana kusunga sasa. aiwa Isana oku. Sunga go. saka vepatai kuti enda kumba kwenyu kuramba kwaita watoziva chinhu chako chiri mubhegu aiwa mbetombo muti enda kumba kwenyu achiramba chitinda kuti chinhu chibvisiwe chiruma aitoziva iwe saka chinhu chako waitoziva kuti chiri mubhegu Aizisiwa ana yangu airowa ndatarisa begi. Taurisa, watiti? Ndaizisiwa nekuti ana yangu inini airowa ndikatarisa begi. Wasunungurwa. Ukata bega na kairo. vengai wasunungurwa Arabashi. Ndoko naona makamera akashoke. Chembere ichi. sekurushini vakomana vekuchoto endai nemwana kudhamu komonopisa Enda ntakura matumuka ofisi. sekurumbare
endai nemakamera achimuvheneka kudhiramu kuti chake chinopiswa uko. Mira seguro para Supira mato focado. Supira mato. Supira mato. Kanda kwa mno ataula naye. Ndio pasarele. Shana mai chama ro. Kafe moto. Ile chakula zako ndio. Ena kasunza zufusero. Chakula nhumbu dzako nadzo kuseri kushetu unozunza zunza. Ugara nese kuri yambo zunza uroiba. Kana kwanenda ngambo kugara kuchengetwa ro yauze to uroiwe. Hao nkani hao kuna ibude tsoka tena. Kwenda mbire. Wabira mugomo wabudewera. Amo mana. Ayo kwenda mbire. Menya. Ine kupata ntchito kwanga ndasiyana nangu anyabezi wani. Munaona vazukuru mashandiro angu andinoita ni akasiyana nedzimwe ng'anga dzinenge anatsika tanda. Uya bwana na pashi yake ine mwanange chiro namupita pashi yake.
Uyu auya nebhegi rake nezvikwambo zvake mambondionawo here ndichienda pariri bhegi rake muzukuru. Revanika rifurutani. Muri kuita apa ndazimdzasheka baba abvisa zvikwambo zvake wega, akatitaridza wega, akataura wega mabasa ake zvainoshanda. kuti ibvi anhume ndezvoda pamwana. Akati izvi ndo zvakauraya mwana wangu izvi hama, kana pane mumwe anoda kuurayawo mwana wake oyi maramba mega. Apa tafuna kureva ngane na Francisco. Saka iko zvino takuda kutaura nyaya yana Francis. Awo rakarapa. Ndo vana vakagara apa. Imi vana imi. Tovea ine ndikazitavea kuti Crescent mufunga jani. Ndakataura pamberi penyu zita rekuti Crescent munofunga kuti kudii ndiani? Nditete wedu. Tovea anchitira jani. Anoita basa rei ramunozikanwa nari munaro achiita munharaunda maanogara. Anorapa. Anorapa jani? Anorapa chii? Anongoti anoita zvekutsvaga mishonga achiita zvekurapa. Kozvine apa yangana itofea kifoze stafea ozema stafea onde na matengo chitaone vile warapo. Ko iko zvino zvichitarira imone akatuma Ozias na Love More kuti endai munotsvaga mushonga musango. Ko ndo zvinoitwa nemunhu anorapa here, anotuma vanhu bva vanyangarisa nesango bva vatatarika zvachose. Zvisiri. Hai? Zvisiri. Apa pana chakachita ari patani. Pana makore mangasi. Apa chitarira imone kubva musi wa 29 May kusvika nhasi pane mwedzi mingani? Sawa rupondo vantu. Saka pa 8 months zese idzi vanhu vari kupi vakaenda kunochera mushonga here musango? Ndosaka tatouya kwaporese kuti mutibatsire. Chabwino apa ngane yani ndifuna kuti titividheri pasipeyo tese tiyangane zvekuchona uponi mama chivesi kumbere vanhu. Saka nhau iripo wazukuru ndeyekuti ndinoda kuti imimi neni tibatsirane pamagirasi yangu kutarisa kuti Love More ari papi, Ozias ari papi. Saka nekudaro ndinokudai mangwana kuseni kuti mupinde mudaro ndokugadzirayo girasi, mupinde pagirasi mufufudze kutsvaga kuti Love More ari papi, Ozias ari papi. Tikayangana mfuti ari tikuramuka tese maporera akafika mtenga. Takacherechedza nekuona paari, angadai ari mupenyu, angadai ari mushakabvu, takapaona tese imimi neni tiri kusimuka pano kuenda panzvimbo yatanga taona pagirasi tonoita kuti hama dzedu tidziwane padziri. Mamba fara. Manzwa here shoko rangu? Mawa bwerani ndikuja. Mangwana kuseni musati madya ndoda kuti mupinde mumatare. Mamba fara. Manzwa shoko rangu? Ramukandi pito. Naitate guru. Mati ava vavo vakatumiwa kunochera mushonga. Kuenda kuenderatu. 6 months achiri kuchera mushonga. Havana kusanduka kuita miti. Padaoma paruchera. Kavari kuchera pakaoma. Ati akuchera sekuru kwakaoma. Gomo Ah sekuru. watumwa mugomo. Ibolwa zvakaoma. Ah moya. Aiwa. 6 months. Kunochera mushonga kuenderatu. Vanoreva wako ini muchati kudiko. Baba, vanoreva wako. Unoda kutaura varume. Unatse kutaura. Kureva nepasipo. Baba, moreva nepasipo. Oh,
Zvakanaka wazukuru wangu. Ime matelevisori Stamara. Mkoma Robert nemi mkoma Senator tapedza ne